Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadini. Ndipo makadini. Tiripo isusu nditete mavhunga nditi. Anditi ka. Tazosangana finally. Kuti tikurukure tinzwe kuti matambudziko ari mumhuri akamira sei uye zvakare mungabatsirike sei. Ndimitete mavhunga vanakambotaura navo vekumufakosi kana singakanganisi. Anditi mukuru ndiani? Ndi Sekuru Felix. Izi ndinokupesera. Ndinopesera. Uwe 6. Muri wanga ni 36. Asi vekutanga vakatsiya. Anditi ka. Saka ndiri 5. Anditi. And I'm the last born. Anditi ka. Nopakana. Dambudziko tete mumhuri rakamira sei? Timunzwa kuti zvatakanzwa nababa kumufakosi zvimwe chete here, idambudziko rimwe chete here. Dambudziko ndiro rimwe chete. Ndarinzwawo sekutsanangura kwavakandiitira turi kuti zvakabva nekuvana. Ona pushi yakabva kuvana. Nyangwe tanga tichiziva, ivo vanga vachiziva. Ivo muri busy kutova interview ndainetsana nasekuru vakuru. Okay. Ndichiti saka toita sei? Kadza ini ndakachena chichi ndiri kuvataurira ndikuvati ko zvadii zvazvo zvati imimi ndimi vakuru masara. Mai hapachisina, baba hapachisina, ina am the last born. Handina wokutaurira maissues achoni. Handinyatsokuzwa kuti chii chiri kuitika. But I understand kuti pane chimwe chinhu chisina kunaka chiri kuitika. Toita sei? Zvikanzi inini ndakachena naivo direct because ndandasangana navo kurufu kwatete. Tete vedu vakashaya, vekupedzisira vakashaya chiwechi. Ndakandosangana navo ndobva ndawana mukana kuti nditaure navo. Pandaitaura navo handakuzwa kuti ndakatotrigger kuti hasha dzavo dziita sei dziwande. Kuti maissues ndofunga anga atanga ono kune rimwe side. Ndagaragara ndambotaura navo daro ndobva ndazova reminder futi handi ukaita chinhu no reminder kuti ko zvinhu zviye issue yedu toita sei. Ndobva ndatoona ndakatwa ndavharwa. Ndaingofungidzira kuti network pekutanga mazuva aya magetsi aingoenda network yaisi kubata ndikati haisisiri network, let me try to phone. Ngofona direct nabatika saka ndotaurirani hapana kutaurira. Saka zvinoitika panoitika zvinhu zvakadai soka hameno zvinoitika neblood zvinenge zvichitaura kuti there's something which is wrong. Ndakatorara musi zvangu kumba ndakangoona usiku ndakapoteredzwa neshumba nechichichi nezvimwe zvimhuka zvandisina kuunderstand ndichidhonzwa makumbo zvizvi ndivandati in the name of Jesus chichichi vana vabva vazvinzwa vauya bva vatarisa. Ndakadikitira usiku ndobva ndamuka ndakatomuka side rangu reseri haisi kuita right kubvira kunzeve ruoko negumbo hazvisi kuita right izvozvi. After 4-5 days sekuru wabva wafona apa ndandaona zvenyu zveprogramu dzenyu dzepaya ndanda sekuru wabva wafona zvanzi nasekuru chii munokwanisa here kuuya ndinoda kukuonai pane zvandoda kutaura nemi. Pavakangodaro chete ndati answered zvizvo zvandaona manheru nezvizvi zvaanswa saka I need not to worry much kuti ndifunge kuti chii chiri kuitika kuti ndizonyatsokubvuma kuti ndizvo zvinoita handizivi kuti chii chinoitika. Ivo ndofunga pamwe vane maonero avanoita zvinhu zvatiri kutoita izvozvo vanogona kuzviona vakangona kuzviona that's how powerful his power is like. Asi kuti musi wakatonyatsotaura kuti ndinoziva ndozviona ndoona zvese but iwe unenge uri munhu ka une 5 haubvunzi haudi kuita makakatanwa nezvavo unenge uchihedhodza ko 7 na8 plus 29 ndiani zvokupedzisira. Issue hombe iripo ndeyekuti since zvinhu zvakadai so my issue haisisiri yekuti tirambe tichichesana nekuti toramba tichingotaura the same things tosolverwa sei. Asi chinhu wani chandifadza zvanzi nasekuru I'm willing to assist you. Sekuuya kwamaita
dai manga manzi muri kudhonzwa hanzi inini ndichazvipira kuti ndikubatsirei saka kubatsirwa kwandiri kureva hakusi kwekuti ndiri kubatsirwa chete ndakubatsira munhu wese zvinoitika zvakatoitika knowingly or unknowingly hatizive kuti zvii zvakatanga zvakamboitika but tinosvika kupi isusu we work inini siri nenini ndinoshanda I work ndinonyatsokuziva kuti ndinoshanda but when it comes to payment maybe ndinogona kuzvivirwa zvandisingazivi munhu unozvinzwa there's something mamemisis chaivo tiwopedza chinhu pekupedzisira pachinongona chati it's a memis haisi memis pana awina akatojairira saka tikaramba achingoti zvinowanika generation kutera kumashure it might not be as strong as we are so ini ndongofarira ngoti sekuru vandisimbisa vakati ndokwanisa kukubatsirai ndanchida kuwana time yekuti ndikwanise kuchema time yandapinda imomo but ndangozviita kuti ndive ndiri strong zvinongorwadza being the last born unotaurirani unotaurirani murume anogona kukunyaradza kwenguva iyoyo but inwardly unoramba uchinetsekana your own brother anofanira kunge ari baba vako kana ane utsinye hwadaro ko the world inenge yakaita sei at large ndisiri ndiri kutaura I'm even talking on behalf of vana vake I'm even talking on behalf of vana vasekuru avo vanhu vakuru havanyatsokuzviunderstanda maybe kana kuti like ndina vandinavo vakuru vaivai vanenge vasinganyatsokunzwisisi saka fungiro kandinenge ndichiita nokuti takasiyana mukufunga ine ndichifunga at large indogona kunge ndakawanda I'm happy kuti I'm running towards kuma-60s kuvari kumashure ma-30s are they going to be able to meet ma-challenges atiri kusangana nawo haasi easy it's not easy unogona unozvitaurira unani ivo vanhu vachiti zviri ndezvekunyepa pasina evidence yekubata yavanoda iri tangible these things they are spiritual and they need powerful spiritual people ndosaka nendafara nokuti zvinhu zvose zvine nguva sekuru vaita havo ndosaka zvinzi you need elders pane zvinhu zvenyu chimwe chinhu mati masara ma5 one uyu ndiye ari kuzviita vamwe 2 avasara makabatana here pamwe chete vana vamavunga kuti dambudziko ripere sei ndamudza muchimotaura kuti vamwe vanogona kuti zvinhu zvamuri kuita izvi ndezvekunyika handi muri kuona sekuru vanogona kunzi vanopenga but vanhu havazive kuti kune inonzi autism mumafamilies kune vanhu vanozvarwa zvakasiyana and we know how kakuriro katakaita inini as far as I'm concerned ndoziva even varipo vari kuno kuzimbabwe vari musha she understands asi power of money inogona kusapresa zvinhu zvavo mabva mataura imwe nyaya ndinotone imwe hama yenyu handiti akandifonera akazviti ndiri hama yekwamavhunga sekuru vavo mataura navo vanopenga saka dai zvaita aiwa marega kuburitsa vhidhiyo iyoyo tazvigadzirisa paukama ndakati imimi kana muchiti vanopenga vauya kwandiri vachitsvaga rubatsiro imimi chiendai munotaura navo kuti iwewe ona iwewe unorwara fonera Robert abvise vhidhiyo iyi havana kuzita sei kuzondifonera vanenge vatopiwa kana mari pamwe maybe it's the power of money kanzi pamwe yeye ndiye anogona kuenda I don't know kuti handina kukubvunzai kuti ndiani kuti munhu wachoni hazvina basa kuti ndimuzive kuti ndiani asi haazive marwadzirwo anoita munhu paanenge aine masituations ake ndizoti munhu ane mari
usually even vana vaka ndaitovaendesa kuchikoro not kuti ndine mari but we want to push munhu wese kuti ava ari at a certain standard ona havana kukurumbidza kuvhurika vana vavo maziso ndakazovati vana vabvunze ndinotovataurira kuti pane zvandaida kuti muone vasvike level havana kukurumbidza kuda kuona because vanga vapindwa nepower of money but inini ndine power of developing uplifting them kuti mangwana ndiye akakosha kupfuura yanhasi yatiri kudya handiti ndinenge ndaita ground work zvakafanana nemunhu anorera vana vasiri vake unoziva kuti ane dambudziko kupfuura munhu anorera vana vake and neage group yevana kurera vana vakakura vakatosvika vakuenda kana kuti kusekondari ka its difficult pane kurera waunobva naye padiki ndakarera mumwe wavo mudiki ndikakura naye anga antove ari right vamwe vandakatorera padenga pa vava nemachallenges ekuti avazive kuti munhu ari kuda kutiyambutsa pai machallenges ekupiwa akaipa ukasangana nemwana anongoti ndikapiwa chinhu kapfeka chinhu chakanaka zvakwana it's not enough you have to know why you are wearing that thing and uchichitsvaga ona saka munhu iyeyeka akangotarisa pekuti akaapproachwa kunzi enda unonoita kuti aite withdraw ko iye hanzwarwa adii kuti Roberts ndauya ndanzwa kuti sekuru vane issue yakadai sekuru vane issue yakati saka zvavaine issue yakadai so tingava ationesanei inini newe nasekuru sekuru Felix naiwo vari kuaccuswa ndo panosoveka aiuye a3rd party ndo vakataurawo kana kuti umunda shoko renyu ndarinzwa asika chiendai pana sekuru munifonera muri mese vavati handini kauye ndazotaura nemhuri kuti chitese nekuti zvichida ndakavapa muenzazo ndakati zvichida sekuru vaitaura nyaya yavo musingavateereri vakazona kuti mimi munditeerere reka ndinotokonyawo handiti saka now that vaitokonya nyaya iyi chiuyai navo pamwe chete tonzwa kuti hazvichokwadi vakuita se makuvateerera kana makakuvateerera isto withdrawa handiti vobatsirwa tozoti hazvichokwadi sekuru vakaita se vakabatsirwa asi mukangotiti withdrawai ivo vasipo kura kuti muda kuramba muchivadzvinyirira kodzero dzavo mahuman rights ari kuitwa infringed nenyaya yekuti vanhu vane mari here kana kuti vakuru here kana kuti chii mahuman rights emunhu haufanirwa kurambidzwa kunamata indoda zvokunamata stiri asi pane time yandinotosvika unzi prophetess ndinee nchiti mumwe akamhanya nezvechivanhu izvi tikamhanya tese tinopondana chivanhu chikasangana nechivanhu inobikwa zvimwe zvinhu zviri nani ndikaramba ndiri kuna Mwari nokuti ndinoziva kuti kuna Mwari kune rubatsiro nanhasi uno ndaroona rubatsiro rwaMwari asi ruchiuya ruri murudzi mangu handina kuramba kuti ndiri munhu pane vanhu ndauya ndati ndinzwe kuti problem ina sekuru ndeyei handina kuda kuti ndiende vakauya kwamuri mukoma Robert vakataura issue yavo handiti handina kuvasegregate handina kuvarambira ndati regedzai ndiende ndinonoona kuti zviri kuitika nasekuru naRobert nasekuru semunhu anonzi anopenga ndezvipi handiti sekuru maybe katauriro kavari kuita but the fact still remains the same zvinhu hazvina kumira musha dai zvagadzirisika tawano rufaro tawano utano tawano kupunyuka pane zvinhu zvakawanda nyangwe nekuvana nyangwe nekunharaunda yatinenge tiri tinogona kunge tiri tiri kupomerwa zvimwe zvinhu takumbirawo chiedza chiuye chiratidzike chioneke kuti aiwa kutadza kutaura kana kuti kuremara kwekuzvarwa vanhu havaunderstand izvozvo asi munhu wese ane marights ake ndowati vaya kuti ndidefende kuti aiwa zvavari kutaura havasi kutaura zvokupenga vari kutaura zveupenyu zvekudzivirira even vana varanga handiti
kuvadzivirira sababa atove baba nevana vangu ari kuvadzivirira sasekuru nevana vevamwe hanzvadzi dzake ari kuvadzivirira nyangwe nevake ari kuvadzivirira ndo inonzi kuprotekta mhuri maybe chatingatozongokurudzira kuna sekuru ndechekuti toziva kutaurira handiti chakazongoti kwaiva ndechekuti even mazuva acho nekufamba kwenguva pane mwe akatozondifonerawo akanditi inini mhuri ndinoiziva sekuru ava vanhu vanogona kuvatora semunhu anopenga kana anorwara asi nyaya nezvinhu zvavari kutaura ndezvechokwadi mhuri inoda kubatsirwa takati takati alright regai tizoona kuti zvakamira sei. Zvino kana vichitarisa dzimwe hama dzenyu dziri kunze kwenyika idzi dzingazvigamuchire sei dzanzwa kana kuonai kuti imimi maakutsvaka rubatsiro? Ivo vari right. Gap ndofunga vakariona vachipiwa nasekuru vakapiwa nasekuru. Ini ndakuritora sedunga munhu. Ivo vari right. Kana pani ndiri kutaura kudai saziro kuti zviri right kwandiri. Zvitondirwadza. It's too painful. It's something chokuti haukwanise kuramba uchichidzokorora kusangana nacho mangwana zvakaoma. Unenge uchidya sadza uchiguta every day, but there are things zvaunenge uchinyatsokuona kuti zvinoda kuti zvigadzirisike. Zvoda kuti zvigadzirisike. Musodzi hausolve. Kuramba tichitaura hakusolve chinhu. Ndosaka tauya tikati aiwa sekuru, from pakasvika sekuru apa isusu takuda kuti solution. Takuda solution. Izvi zvimwe zvese zvakatoitika. Handiti? Kana kuti zvicharamba zvichiitikira ani isusu taapa nepari safe. Kune vanodya nawo maybe ndo vanoenderwa. Kana kuti akadzokorora kuzvidzokorora iye haazvibate, ari kuramba kuti haazvibate. Handiti? Saka ni zvikagadzirwa iye haazvibate. Saka nahasiri anoafektika. Ari kuzviite ndiye anoafektika. Kana vakagadzira sekuru iye haafektwa, haazvibate. Ini yangu hanzvadzi yakati handibate, ini hanzvadzi haibate. Ivo sekuru vavo vakataura vakati ina handiita se handiite. Saka ni whoever kana kuti anochengeta zvinhu zvake, kana kuti anoviga zvinhu zvake, kana kuti akacherera pai, kana kuti anoita abuse vamwe vanhu, let's say ndagadzirwa nasekuru, ari kunditambisa ndiye achaafektika, asi vangu hanzvadzi haiafektika. Indo yako protecta kuti aiwa iye haaita se haasi kuzviita. Asi whoever is doing the things neachabatirwa zvinhu zviri kunzi zvacho izvozvo akazenga adzokera asati tsvage isusu sinenge taitawo pedu. It's not easy, it's more than enough. Isusu ndatitava kuma 50-60 years. Saka ni kustruggle kwedu maybe totangira pama 20 years. Saka ni ndiri kutaura kuti ndatove kuma 30 years ndichishupika, ndichitambudzika nezvinhu zvemumba kwete zvepanze. Zvemumba medu kwete zvepanze, zvatsvagwa mumba medu, noti nevatoro nevepadhuze. Anokuudza kuti nyarara. Dai ndichidya ndichiguta ndichiziva kuti zvinondigutisa, maybe zvine benefit kwandiri, but zvine kushungurudzika mukati. Saka ngofanana nokuti you never know. Handiti munoziva pachivanhu pedu vana vechisikana vamwe vanoitwa mbobobo, vakomanawo vanoshandiswa zvimwe, kana kutorerwa njere. Nyangwe nevasikana vanotorerwa kana nenjere, kana dzimba hadzinogona kunge dzisipo. Asi nyangwe muine dzimba munogona kunge mune matambudziko amunosangana nawo. It's not easy kuzvitaura izvozvo zvinhu zvakadaro. Nyangwe nevana venyu vanogona kutadza kana kuroorwa, kana nevana vake vanogona kutadza kuroorwa. Saka on behalf of the family indangokumbira kungoti mufaro wangu wokungoti whoever is doing it kufamily yedu ava anostopa. Kana achiti hanzvadzi yangu iri kunenerwa ichinzi ndiyo iri kuita, isusu takumupa warning yekuti whoever is going to touch those things, kana zvichinge zvabviswa asasvike kwatiri, nokuti hakuna kokuchemera. Nyangwe nekuvana hakuna kokuchemera. Zviri nani kuti tiite tichine vanotibatsira, nokuti inosvika nguva yekuti unoshaya nani kubatsira sekukura kwatakaita kusvikira tasvika patiri.
takashaya ana mai vedu vakashaya isu ma20 saka in the stream yekuti tine vamwe vana vanenge vari busy kugadzira zvinhu zvavo havachisina basa nesu. Nyange ukataura kuti ndine chakati chiri kushupa havana basa na vanenge vachiconcentrate nezvavo. Isusu taiwanirwa nyasha sekuru vati vazukuru sanetseke, whoever is doing it ndiye achazosangana nazvo. Isusu pedu togeza maoko. Ndafara nokuti mauya kuzosapota. Ndaiti uya anopenga aiwa apenge ndozvandatsinhirawo. Maita yenyu ngomarobhi, maita yenyu nebasa renyu, musadzokere kumashure, musangoitira kana nesu. Handi nyore kuti munotora time yenyu kana zuva renyu kuswera makamirira kuti nhasi kune mari, kune payment, but it's not all about money in life. It's about the love yamashare nesu iyoyi, even yamashare newe wedu anenge achinzi ari kupenga, but pane izvo asi kupenga. Upenyu maita basa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.